Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Kana muine maconfessions avo amunenge muinawo, please feel free to come to my inbox and I will share your confession panapa paplatform pedu. Regedzai tibva tapinda mumamessages avo atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Zita rangu muchangonditiwo Tendai, uye zvekare ndiri murume ende ndine makore 58 years ekuberekwa. Handina mwana nekuda kwekuti ndakanga ndiri munhu ainge aine mhiko dzaainge achitevedzera, saka ndainge ndisingatoiti zvekutodanana nevanhukadzi. Ndainge ndakanzi kana ndichida ndinongorara nevanhurume chete. Mhiko dzacho dzainge dziri dzekuti ndisazobatwa nemapurisa, saka ndakaparirawo dzinza. Uye zvekare pari zvino ndiri munhu ari kutambudzika, handina munhu anokwanisa kundibatsira, ende ndiri kudawo kuti kana kuine anenge achida hake anokwanisa kundipawo basa rekuti ndige ndichizomuchengetera musha wake. Zvandakaita ndinozviziva kuti ndakakanganisa, ndikasungwa, ndikapika, ndikaripa mhaka dzangu. Ndakazvarirwawo ndikakurira kumusha kunyamapanda, uye zvekare ndainge ndiine hama dzainge dziri muZimu, zvekare nekumozambique, because vana baba vedu vakazvarwa vari 8, then baba ndivo vakazovakira havo muZimbabwe, vamwe ndokubva vachizoyambuka vakaenda kuMozambique. Saka taiwanzokuti pamaholidays taiwanzokuenda kuMozambique. Amai vangu vainge vari munhu ainge achinamata, but nerweseri baba vainge vachiita zvechivanhu. Saka ikoko kuMozambique kwainge kuina vamwe banguru avo vainge vakaroora umwe mukadzi wekuMozambique ainge ari n'anga. Mukadzi uyu ainge aine varume vaviri. Hamene kuti zvainge zvichimbonyatsokufambiswa sei, ende ivo kuburikidza nesu vakazotova n'anga yainge yotozivikanwa, amai vasingazvizivi, nekuti takazoti tati yarukei tava kuziva kuti chii chinonzi mari. Vakati vakomana, kana kuri kunzi munenge muchida kuita mari, basa randinokupai nderekuti munenge muchifanira kuti munge muchinditsvakira macustomers. Saka taitoti kana tikasangana nevanhu avo vatinenge tichiona kuti vanenge vasiri vemunharaunda, kutongobvunza, umwe anotokuudza kutoti akanzwa kuti kune imwe n'anga muvillage medu kana kuti muprofita, tobva tatomuudza kuti aiwa tina vamwe bamukuru vedu vari kuMozambique avo vanobatsira zvekare nen'anga chaidzo. Tainge totofamba tichitoudza n'anga kuti kana vaine varwere avo vavanenge vachida kubatsirwa mukunorapwa kwavo, tainge tiina bamukuru vedu vavaikwanisa kushandidzana navo. Saka bamukuru vedu ava kuburikidza nesu vakazova munhu ainge atova nemukurumbira. Vanhu vainge vava kutovaziva mose mamutoko kunosvika kunana marondera, vaitouya pamba pedu, even though amai vainge vasingazvifarire, but baba vainge vachingoti macustomers angu avo andikuda kuenda nawo kuMozambique kuti vange vachienda kunohodha. Amai vaigara vachibvunza kuti varwere vakadai ndo vamuri kuti murikuda kuenda navo kunohodha here, asi nekuda kwekuti rainge ratova business, dzimwe nguva amai vaizongonyarara zvavo. Saka vanhu vazhinji vataizoenda navo kuMozambique vainge vaine maproblems ekuti kana vari vanhukadzi, varume vavo vanenge vakaenda kuHarare, vasvikako kuHarare vobva varoora vamwe vakadzi. Saka vakadzi vaya vanenge vava kuda kuita mago back to sender, kuitira kuti uyo mukadzi anenge ari kuHarare ainge achizotanga kupenga kana kungotanga kungorwara. Vamwewo ndo vaingoti kana vakatenga mombe dzinenge dzichingorwara kusvika dzichizonofa, vamwe vachida kubvisirwa zvikwambo padzimba dzavo, vamwe vainge vari vapfumi, vamwe vari varombo. Nababa takazotogumisidzira tatova nekabhizinesi kedu katainge tatova nako, ndokubva tachizototengawo chikombi.
Baba vangu vakazoshayika. Mushure mekunge baba vashayika, zvinhu ndokubva zvachizotanga kuoma. Handina kuzombodzokera zvekare kuMozambique, ndokubva ndachizobva kumusha because pakazotanga kuita makakatanwa, vanhu vachida bhizinesi rababa, vanhu vakatanga kuroyana mumhuri, even nevamwe avo vainge vachiti ivo vanoita zvekunamata vainge votofambawo vachitopinda mun'anga dzakasiyana-siyana vasingade kuti tinge tichingoramba tichirana bhizinesi iroro. Amai vakabva vazotikurudzira kuti taifanira kuti tinge tichisiyana naro bhizinesi iro rainge rakatangwa nababa, asi taifanira kuti tinge tichitsvaka zvimwe zvekuita. Saka amai vakabva vachizotaura nevamwe sekuru, hanzvadzi yavo avo vainge vava kushanda muHarare. Sekuru ava vainge vakaroora mudzimai wavo uyo ainge aine hutsinye zvisingaite, zvekuti by the time apo pandakazouyawo kuHarare ainge achindibata rafu zviya zvekuti wega unge uchingobva pamba pake. Ndaiswera nenzara, ndaizongodya chete mushure mekunge sekuru vabva kubasa. Nekuda kwekuti ndainge ndava kungogara ndiri mwana ainge achinzwa nzara nguva dzose, ndopandakabva ndachizotanga kuwirirana nevamwe vakomana. Vakomana ava vaishandira umwe mudhara uyo aiita zvekugadzira matai. Saka nerimwe zuva akabva achizofonerwa neimwe big customer yake. Taifanira kuti tinge tichimuperekedza nematai. Takamapusha matai awa kubva kuGlenora kunosvika kuMbare. Tasvikako kuMbare, mudhara uya akabva achizotinyima mari. Apa tainge tichinzwa nzara sei, akatitiza mudhara iyeye musikore wese wezuva, akatishandisa. Takapusha matai ake kubva kuGlenora kunosvika kuMbare. Ndakabva ndazodzidza chidzidzo chekuti pasi pano pezuva hakuna umwe munhu uyo anonzwira umwe munhu tsitsi zvachose. Ndipo pandakabva ndachizobatwa nemweya wehumhondi. Saka takafamba kubva kuMbare tikabva tachizopinda mutauni, tikabva tachizosangana nemamwe mastreet kid. Saka mastreet kid awa vainge vakatochena, takatovakombera mari tichitongofungidzirawo kuti zvimwe kuda maybe vainge vangoriwo vana vainge vangopindawo mutauni kuti vange vachingoenjoyawo upenyu, because vainge vakatopfekawo hembe dzakanaka. Izvo hembe idzodzo vainge vakadziba. Vakabva vazotibvunza kuti tainge tichida mari yekuti tinge tichienda kupi. Tikabva takavaudza nhamo dzedu dzose. Vakati vainge vaine dzimwe nzira dzavaikwanisa kutiratidza dzekuti tinge tichiita mari. Vakazoenda nesu kudowntown, ndopatakabva tachizotanga kupema. Takadzidziswa kupema ndobva tawana kamari. Takadzokera zvedu kuGlenora, but ini mwoyo wangu ndainge ndatozvipira kuti ndinge ndichizova saivo vakomana vaya mastreet kid. Ndainge ndava kupota ndichitiza, ndobva ndapinda mutauni, tobva taenda tichinopema, uye tainge tichinorara kuna First Street musikore wese wezuva tichingofamba tichingopema chete. Hwainge hutori upenyu hwainge hwakandinakira semunhu aigara achingoshungurudzwa nambuya. Ndakatoona kutoti kuita street kid zvainge zviri nani. Ndakangoramba ndichingorarama upenyu ihwohwo, ndokubva ndachizotangawo kuita zvekubhema glue, uye zvekare taitobatsirana nemamwe mapurisa. Variko mapurisa avo vanotoitawo zvekumbavha usiku. Vanotokuudzai kuti nhasi muchange muchizoshandira muri muarea makati, murimo muarea imomo. Vanenge vakatokuchengetedzai zvekuti hamumbofi makasungwa nemamwe mapurisa. Mainge muri mugore ra2003. Panguva yacho iyoyo ndainge ndaneta zvino nekuramba ndichingorarama ndiri street kid, nekuti pane rimwe zera rekuti zvinenge zvava kusaita kuti urambe uchingoita street kid. Saka basa randainge ndava kuita, ndaienda kuMbare ndichibatsirawo vamwe vanenge vauya kuzotenga, ndobva ndavalodhera. Paiva neumwe uyo ainge aine kombi yake, saka ndo yandaipota ndichilodha kombi iyoyo, ndobva ndawanawo kamari. Ndaiwanzo kungorarako kuMbare ikoko semunhu ainge ava kuwirirana nemahwindi akasiyana-siyana. Kune vamwe
ndakazorara murengi, ndaizongopindawo mumakombi mavo ndobva ndarara, ndainge ndisitorina kana pekugara. Then zuva racho iroro ndakatoti ndichibatsira murume uyo wandaipota ndichiitira mapiece job ndichilodha matomatoes mukombi yake. Ndipo apo pakabva pachizosvika vamwe varume vaviri. Varume ava vairatidza kuti ivo vainge vaine mari kwazvo. Vakauya kwandiri vakabva vati vainge vachida kuti ndige ndichivabatsira. Vakatanga vandibvunza kuti ndainge ndiri hwindi here. Ndikabva ndati hongu ndiri hwindi. Vakabva vati kubva zvakanaka, tikuda kuti unge uchitibatsira. Saka nekuda kwedressing dzavainge vakapfeka ndakafungidzira kuti zvimwe kuda vanhu vainge vasinganyatsokuziva pambari zvakanaka, vainge vachitya kubirwa nematsotsi. Ndikati ko muri kuda kuenda kupi? Vakabva vanditi ndige ndichipinda mumotikari mavo. Vainge vaine pickup, saka ndakabva ndachizokwira kumashure kwepickup yavo. Vakadhiraivha zveabout 30 minutes ndokubva tapinda mutown. Vakabva vaburuka ndokubva vachizotanga kutaura neni. Umwe wacho ainge akabata bhegi. Bhegi iri rainge riine mari yainge yakawanda. Ma-US dollars ndainge ndakambomaona hangu, asi ndainge ndisina kumbogara ndakaona ma-US dollars akawanda saizvozvo. Vakabva vati kwandiri mari iyoyo yaikwanisa kuzoita mari yangu kana kuri kunzi ndaikwanisa kuzovabatsira. Saka ndakangofungidzira kuti it was a one time piece job, ndisingazivi kutoti ndainge ndichazovashandira varume ava kwenguva yakareba. Saka ndakabva ndachizobvuma even though ndainge ndisingazivi kuti rainge riri basa rei. We drove out of town tikabva tachizoenda pane imwe imba muHoughton Park. Tasvikamo muHoughton Park ndipo apo pavakabva vachizotanga kundiudza kuti ivo vainge vachishanda kuHarare General Hospital uye vaishanda kumochwari. Saka vainge vaine mutumbi weumwe murume uyu ainge apararira muaccident pedo nePanaseke Road. Saka mushure mekunge mutumbi kwake waunzwa kumochwari kwavo, pane zvavainge vachida paari. Zvino vainge vachiti kana vakabata chitunha chake, chitunha chacho chainge chichipfakanyika. Varume ava vakati vachitaura neni mukomanashi, ndakavaseka ndikati varume imi zvose zvamuri kutaura hapana kana chandiri kumbonzwisisa. Kasi mava kuda kuacta henyu maNigerian movie here? Vakati kwete. Vakati kana usingakwanise tipe mari tione kuti tinokwanisa kuwana here umwe munhu. Mukomanashi ndakabva ndachizotarisa mari iyo yavainge vakaisa patable. Ndikabva ndati hama handina kana hama imwe chete zvayo inoda kundibatsira, pekugara chaipo handina. Saka zviri nani kakuti ndingoenda kumochwari kwacho, plus neglue dziya dzandainge ndava kusvuta kuzanganisa nembanje nekunwa doro zvainge zvava kundipa zvivindi, plus ndaimbobatana nevamwe vakomana tichiita zvekurobha vanhu usiku. Saka chandainge ndisina kungoita kungoponda munhu zvekare nekuzopinda mumochwari ndichiti ndiri kuda kutora mabody parts emunhu. Ndakabva ndafunga doro randainge ndichazotenga, mahure andainge ndichazokecha nemari iyo yavainge vakaradzika patable. Ndikabva ndati it is fine varume, handei tinoshanda basa. Vakabva vanditi basa racho rainge richazoshandwa apo pavanenge vari panight shift mangwana acho. So ndakazogarapo pamba paya kwemazuva vachiti kwainge kuri very tight, zvainge zvisingaite kuti tinge tichienda kunobata basa. Musi wacho vakabva vachizonditora ndokubva vachizoenda neni. Mukoma ndainge ndisati ndakambopinda mumochwari as such, but ndingangoti mochwari pachezvayo haityise sezvamunofungidzira. At first hongu pandakapinda mumochwari ndainge ndichiri nekakutya kaya kekuti unobatwa nefiye yekuti ndapinda mumochwari uye zvekare mune zvidhumbu zvevanhu vakawanda vakafa, but unosvika pakujairira. Ende musi wacho iwoyo kana varume ivavo vakatonditi ya iwewe uri musoja chaiye, because ndakangovhunduka
kamwe chete apo pavakaburitsa mutumbi wemurume wacho iyeye ndokubva vachizougadzika patebho. Mushure mekunge vaugadzika patebho ndokubva vachizondipa basa vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizogura makumbo ake. Ndiwo avo avainge vachida, zvekare vainge vachida kuti ndinge ndichizotora nemaprivate parts ake ndichiisa mune chimwe chibhegi. But chakandinetsa ndechekuti pandainge ndava kucheka maprivate parts ake painge paine kamwe kabhegi aka ndakazokatarisa mukati apo pandainge ndava kuisa maprivate parts awo andainge ndacheka, ndikabva ndaona kuti mainge muine bhaibheri. Kune tumwe tumabhaibheri tuya tuma-New Testament kanenge kaine kavha yeblue, ndo bhaibheri randakaona, uye zvekare rainge rakasungwa nemucheka mutsvuku. Handina hangu kuda kubvunza, ndikabva ndachizoita saizvozvo. Vakati ndainge ndabata basa rakanaka, vakabva vandibvunza kuti zvino ndainge ndichida kuenda kupi. Ndikavaudza kuti kana kwekugara ndainge ndisitomborina. Ndakagarako zvekare uko kuHoughton Park vari mubishi rekuti vange vachinditsvakira kwekugara. Vakafara kwazvo apo pavakandibvunza kuti birth certificate unaro here. Ndikati no, birth certificate handina. Vakabva vati tichakubatsira. Mukomana birth certificate iri nechitupa zvakangouya one day. But chakandinetsa ndechekuti zvinhu izvi zvainge zvitorimo musystem, ndo chitupa chandinotoshandisa kusvika pari nhasi. Kunyange pandakazosungwa ndo madetails iwawo akangoshandisiwa. Hameno kuti vakazvifambisa sei varume ivavo, asi ndinorangarira kuti apo pandainge ndava kushanda kumochwari vakanditsvakira basa pane imwe private mochwari, ndokubva vanditsvakira zvekare kwekugara kuHighfields, ndokwandainge ndava kugara panguva yacho iyoyo. Vakauya nomumwe murume uyo akanditora maID photo. Murume wacho ainge asinganzwisisiki kuti anombonyatsokuita nezvei, kuti munhu wemutemo here kana kuti akangonditora maID photo. Haana kuzombodzoka, even though ainge akandiudza kuti ainge achazodzoka achindipa maphotos awo ainge anditora, but ainge ari maID pictures avakanditora. Mushure mekunge ndatanga kushanda mumochwari, basa rangu rainge ringori iroro rekuti kana ndikanzi unofanira kuti unge uchitora mabody parts, ndobva ndachizoita saizvozvo. It was late in 2005 apo pandakatanga kushanda kuDoves. Hongu ndakatomboshanda kuDoves, saka ndakazoti ndiri panight shift ndikabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitora maparts, but pandakapotsa ndabatwa vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichidzoka zvekare kumochwari kuya uko kwandainge ndichimboshanda, nekuti ndiko kwainge kuri kuprivate mochwari. Kwaitouya vanhu vakaromba vasati vatombofirwa nehama dzavo, votogara vatobhuka space yekuti hama dzavo padzinongonzi dzafa, vamwe vehukama vasati vaungana kuti vange vachironga. Kwaigara kuchingouya n'anga dzakasiyana-siyana dzichibetsera avo vanenge vakaromba kana kuti vanenge vari totanga kutoita zveurombwa, votouya votozadzikisa miko dzavo pamochwari. Kubvawo ipapo ndipo apo pandakabva ndachizoudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kuBeitbridge. Ndakaenda kuBeitbridge, ndainge ndiine umwe musikana uyo wandainge ndiinaye, musikana uyo wandakazoroora, even though ndainge ndichizviziva kuti iye basa rake raainge achiita rainge riri rekutengesa muviri wake, but ainge akanaka kwazvo. Ndiye akazondipa pressure yekuzoti ndakazosvika pakusungwa. Saka takanzi taifanira kuti tinge tichiendesa cooler box kuBeitbridge. Takatoenda nemotikari, ndiye ainge achidhiraivha. Mukula box umu mainge muine zvigunwe 10 zvemunhukadzi, asi kwazvakabva handizivi hangu. Takati tasvika muBeitbridge tikambogara pamba peimwe n'anga iyo yainge ichiita zvekutengesa maparts evanhu, ichitengesera dzimwe n'anga dzekuSouth Africa. Ndokubva tachizodzoka, but ndakaiona n'anga iyo ichitaura nemukadzi ainge ambori mukadzi wangu wandichati Rebecca. Vakataura kwenguva refu. Takazoti tadzoka kuHarare, ndipo apo patakabva
tanga kugara muwaterfalls taitoroja cottage. It was a 3-roomed cottage kwainge kuine runyararo. Handisi kutaura waterfalls yamanje iyi yamava kuziva. Waterfalls yainge ichiri waterfalls kuri kumasuburbs kuchigara vanhu vainge vaine mari. Saka kutonzi wava kutoloja cottage kuwaterfalls zvaitotyisa, uye zvekare vanhu vaitoziva kutoti une mari. Kunyange foni tainge tatokwanisa kutotengawo foni inini naRebecca uyu. Makore acho iwawo mafoni ainge achidhura zvekutoti waitotengesa mombe 2-3 kuti unge uchitenga foni nesim card. Rebecca aiva munhu aida zvinhu ende taigara tichingonetsana, ende aitombondisiya ndaizotoita wekuteverera. Kana ndawanawo kamari aitondisiya obva atotanga kutoita zvekupinda mubhawa ava kugara nemafriends ake, because aigara achingodhimanda mari. Ende kumochwari hakusi kunzi ndaipiwa mari each and every time apo patinenge taharvesta maparts evanhu, because ainge ari madhiri aboss. Saka dzimwe nguva vaingoti mari hapana, vaizongotipawo zvimwe kuda kangori kabhonasi kashomanana. Saka aibva apopota achiti uri kungoshandisirwa mahara. 3 weeks after tatanga kugara muwaterfalls ndipo apo paakazongouya neumwe murume. Ndakanzwa ndichibatwa nehasha paakauya nemurume iyeye uyo ainge aine Prado yainge iri yeblack. Akabva anditi chainge chisiri chikomba chake asi yainge iri customer. Taifanira kuti tinge tichiita madhiri necustoma iyoyo. Takabva tachizotanga kudriver tichienda kumba kwake murume uyu, but ainge achigara paplot. We drove out of Harare takananga kuNorton. Tikadarika Norton zvishomanana ndipo apo patakabva tachizopinda paplot pake. Takabva tachizotanga kutaura naye. Murume uya ainge aine vamwe varume vainge vakapfeka masutu eblack. Vakabva vachizoti kwatiri ivo basa ravo rainge riri rekutsvaka maclients anobva kuSouth Africa anenge achida mapatsi evanhu muZimbabwe. Ipapo vainge vachiti vainge vachida musope. Vakati musope uyu vanomuda ari mupenyu kana kuti akafa. Vainge vasina basa nazvo, because moyo wemusope uyu wainge uchazodiwa kuSouth Africa, ende tainge tichazopiwa mari yakawanda chaizvo. Ndakaendeswa kuMozambique uko kwandakanodzidziswa kuti panourawa musope munofanira kuti munge muchiita sei, nekuti zvakatosiyana. Munhuwo angori munhu nje kuurawa kwake, kana kuri kunzi panenge paina businessman anenge achida kushandisa mabody parts ake kungomuuraya. Asi musope pane maurayirwo awo aanoitwa kuitira kuti zvinge zvichizowedzera kuita simba. Ende kazhinji musope paanourawa panenge paine n'anga inenge ichida kutowedzera masimba ayo. So ndakazodzoka kuHarare, ndo pandakabva ndachizotanga kufamba naRebecca. Taifamba tichitsvaka masope asi hatina kukwanisa kuwana musope wekuti aikwanisa kuti trusta enough zvekuti ange achipinda mumotikari medu. Tobva tachizongodriver naye, tobva tamupa kana drink ratinenge takaisa madrugs, nekuti ndo zvatainge tichiitawo panguva yacho iyoyo. Saka ndakabva ndachizofonerwa ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kwaMutare. KwaMutare kwainge kwagara kuine mamwe mabhinya aishandidzana nevarume vaya vekuNorton. Saka ndakaendako ndikabva ndachizonotora moyo weumwe musope ainge ari mwana uyo ainge akapondewa nechekare nemabhinya aya. Vakandipa cooler box vakanditi ndaisafanira kuti ndike ndichigara nguva refu muHarare. Ndakafonera boss vedu vekuNorton ndichingonopinda muHarare ndichitopinda mune imwe motikari takananga kuBeit Bridge. Tainge tiina Rebecca, asi Rebecca takazomusiya muBeit Bridge because tainge tava kunetsana. Varume vaya vakabva vati zvainge zvisingaite kuti tinge tichifamba apa tiri pakati pekunetsana. Takabva tachizoendesa moyo uya kuMupumalanga. Ndakabva ndachizosara kuMupumalanga nekuti painge paine mabhora eumwe murume awo andainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda nawo kuJoburg, but izvi ndakazozviita mushure mekunge naRebecca tatorambana, because handina kuzodzokera kuZimbabwe nekuda kwekuti ndainge ndava kutoona kutoti kuSouth Africa
kunoraramika. Apa ndainge ndichingoshandidzana nesindicate racho iroro ndichigara muMpumalanga. Makati muri mugore ra2008 apo pandakanzi ndaifanira kuti ndige ndichizoenda kuJoburg nemaziso, rurimi, mabhora uye zvekare nezvigunwe zveumwewo uyo wavainge vauraya. Zvino ndakati ndiri munzira ndichienda kuJoburg, mukoma, ndakabva ndachizoita munyama because ndaiva nomumwe mukadzi wandainge ndichifambidzana naye. Saka ndakamufonera ndikamuudza kuti ndainge ndichida kumuona. Ainge achigara kunonzi kuWhite River. Ndakabva ndachizoenda ikoko. Ipapo ndaitofamba nemotikari plus ndainge ndiine chitupa chefake chemuSouth Africa chandainge ndakagadzirirwa. Zviya zvitupa zvavo zvekudhara zvavaishandisa zvainge zvakaita zvibhuku ndo chandainge ndiinacho. Saka ndakabva ndachizombozorora muWhite River ndiine girlfriend rangu riya. Saka pakabva pachizongoitwa raid. At that time mukoma, pandakatodarika neparoadblock, ndakatodarika mune zvakanaka. Umwe mupurisa akatobata license rainge riri refeki zvekare nechitupa chiya. But ndakati ndichingonopinda mumotikari, umwe wacho akangoti just open your boot. Ndokubva ndachizovhura boot. Apa kuboot ndokwainge kuine chikula box kunodai. Ndokubva vaona kuti mainge muine maparts emunhu. Ndakabva ndazotosungwa mukoma. Mushure mekunge ndasungwa ndo pandakabva ndachizobudiswa mujeri muna 2023. Pandainge ndichiri kujeri ndo pandakabva ndachizotangawo kuitawo zvekunamata, ndichizviudza kuti zvimwe kuda kana ndabuda ndichazoitawo miracle, ndobva ndachizokwanisa kuwana basa. But kusvika pari nhasi ndiri kuzamawo kuti ndinge ndichitsvaka basa asi handisi kuriwana. Apa hama dzangu hakuna kana anoda kumbonzwa nezvangu. Saka pari zvino ndafunga hangu kuti ndinge ndichidzokera basa rangu iro randakajaira, randinoziva, randinogona kuita. Ipapapa nditori neimwe n'anga iyo yandinowirirana nayo, but n'anga iyi inoshandidzana nevamwe vakomana vanobva kuGwanda uko. Saka ndakatonzi panodiwa matwinzi. Matwinzi awa anofanira kuva ari matwinzi but vari mukomana nemusikana under the age of 7. Ndinofanira kana kuri kunzi ndikazoda kuita saizvozvo ndinge ndichitsvaka matwinzi akadaro, then tobva tachizova kidnapper kwava kuenda navo kuMozambique because pane n'anga iri kuda kugadzira mishonga ichishandisa mabody parts evana vanenge vakazvarwa vari matwinzi, vari mukomana nemusikana. Ndamboedza kuti ndinge ndichitsvaka basa asi handisi kukwanisa kuti ndinge ndichiriwana basa racho. So handizivi kuti Mwari vanoda kuti ndinge ndichiita sei, nekuti apo pandainge ndiri mujeri ndaiti pose apo pandinenge ndichinamata bhaibheri, shoko raMwari, ndaitonzwa mavoices ainge achitaura neni achindiudza kuti kana ndazobuda mujeri, kana nguva yakwana, aiwa ndichakwanisawo kutowana basa rakanaka, ndobva ndatotangawo kutoraramawo upenyu hwakanaka. But ndakabuda hangu mujeri, chandiinacho handina kungobuda mujeri ndikabva ndatodhipotewa ndikadzingwa kuSouth Africa sembwa. So handizivi kuti ndozvifambisa sei. Nezera rangu kutaura kudai ndiri kutongogarawo pamba pemutorwa. Basa randinoita ndiroro rechigarden boy, asi zvinhu zvacho zvakaoma. Ndanzwa nekungoshandira vanhu mumagadheni avo mahara, but kuno kunharaunda uko kwandiri kugara hakuna kana munhu anozviziva kuti ndakatombosungwa ndichisungirwa mhosva yekutransporta mabody parts evanhu, and handitombodi kuti vanhu vange vachizviziva, nekuti kana vanhu vakazviziva hakuna anozomboda kuswedera padhuze neni. Kana kuine vanokwanisa kundibatsira, please ndibatsireiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vakawanda chaizvo vanhu vanoita basa iroro. Pano umwe zvekare wandinotoziva, personal friend uyo wandichangoti chigova, murume akangoita mari kuchitungwiza uko yekuti vanhu vakashaya kuziva kuti mari iyoyo yaakaita yakabva nepi. Akangoudza vanhu kuti basa rake raainge achiita ndo rainge rakamuitisa mari rikazomuwanisawo mukana wekuti ange achizotanga kuita zvekutenga achitengesa madiamonds. Saka iye akaendako kwaMutare
achiita sekunge ari kuenda kunotengesa manewspaper ake ekudhara kuMozambique, asi kwaMutare uko vakanosvika vakanoponda umwe mwana wechikoro. Nyaya yacho yakatonetsa, vamwe ndivo vakasungwa, asi iye Chigova mari yake akaishandisa zvine ungwaru because akabva achizotsvaka maloya. Akaramba achingoita basa iroro kusvika azotanga mabusinesses. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Kune vachandibatsira ndingatenda chaizvo. Ndikutsvakawo munhu anenge aine musha wake, anenge achida kuchengeterwa musha wake, nekuti ndakura ndikudawo kuti ndige ndichigarawo pamusha pekuti ndinenge ndichiitawo mabasa akareruka. Ndanzwa nekutimbira vanhu magadheni avo nekushandira vanhu ndichiita maricho. Kamari kacho kandinopiwa akatombokwani. Nezera rangu ndichiri kurovera vamwe vana vadiki vanokwanisa kutoita kana vazukuru vangu vari kuvaka zvitinha. Ibasa rakaomarara nezera randiinaro. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo vari kuti vakawana mafone numbers angu mune rimwe group. Ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi kune avo vanenge vachida kuvabatsira. You can come to my inbox. Zvakangooma hanzvo vedu we. Hanzi chandisi kuda kuita ndechekuti ndige ndichidzokera kubasa rangu iro randinoziva randainge ndichiita rekuponda vanhu uye zvekare nekuzotora mabody parts. Strange things indeed they do happen in this world.